akatanga kundipfura nerimwe bullet rakandipfura panapa rikabuda nokumusana. Akazondipfura nerimwe rechi2 paside rakazenge richiuya rikazomirira paabdomen. Paakadayira foni iyaya akabva ati uri kudei kwandiri? Uri kudei kwandiri? Ndikati ko wandikanganwira, handiwo unofanira kuuya kuzonditora panapa. Ndione mari yekuti tibhadhare Uber kuti ndikwanise kusvika kumba. Ndakagara paipai kusvika dza 10 o'clock. Haana kuuya, bva vatraya futi kumufonera, foni yake haichabatiki. Ndisati ndafa munhu ndinogona kufa naye. Ndakabva nangomuhaka neruoko iro. Bva ndatomubata munhu uyaya paipai. Across the Border season 2 row 1 Linda take 2. Aiwa musimuze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba afutore chese chine miko yakaipa chishaye ziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so ndinangendirere chinorongwa nemando wanzile nimone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei episode yakasi. Saka ndangotava ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva vanga vari pavaitesa musika ndobva vato izvirwa tsitsi ndobva vanitengera 2 liter coffee.